kulendi yamakateerera kudaiso panguva dzino ndo channel yenyu inonzi Kulian TV patinokupai ma-updates now nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika. Kuuya kwandatoita kudai ndadzoka ndine mumwe musangwalangwa wema-updates asi pane zvinhu shoko ratiri kutambira rinosiririsa panapa ritiri kuona kuti paita zvekare mumwe general afa. Zvakaoma vedwe kuarmy yekuzimbabwe hatichazivi kuti zvinonyatsofamba sei. Ndangotambira shoko iri pari kunzi Brigadier General retired Mark Charles Chimwaza has died. The Zimbabwe National Army ZNA has confirmed that Brigadier General Chimwaza passed away at his home on Saturday after a short illness. He was 68-year-old. The announcement was made by the commander of the Zimbabwe National Army, Lieutenant General Asha Walter Tapfumane, who expressed sadness over his passing. Mourners are gathered at house number 5373 Kwazana 7 in Harare. Details of the funeral arrangements will be shared later. I think ndo pande pakuzotaurwa nyaya yekuti toita sei, tomuita national hero here panenge pachimbodiscusswa kuti akashanda zvakaita sei, kana iri hondo anga akairwa kupi, unongoziva zvinenge zvichingoitika. But this is the situation right now. Kudonha kwemamwe mageneral kuri kuramba kuchingoitika, so ndangoti ndingokuya ndichingokuzivisai imwe yacho iyi mamirire yakaita zvinhu zviri kuitika. Ndichibva ipapo ndabva ndasangana neimwe zvekare nyaya iri kupisa, nyaya iri kunetsa muma streets imomo pari kunzi zvoni Catholic lawyers urge Senate to reject abortion clauses in medical service bill. The Catholic Lawyer Association in Zimbabwe has called on senators to reject proposed abortion clauses linked to the Medical Service Amendment Bill 2024, warning that the changes are unconstitutional and were introduced without public consultation. Ndo imwe nyaya yatiri kuona iri kutaurika panapa. Ina nchazivo kuti kana nyaya yacho mafights anenge achingoitwa. But muri yeZimbabwe ndichauya ndichitaura nemi tichionesana. Zvamanje manje regedzai timbogumira nyaya yedu panapa. Ndiyo TV kaikutorira subscribe kuti zvizokufambira. Ano pane zvimwe zvima information, no worry chakupai full information. Ongokundeka notification bell tine mapost asitori paseo saka tikutoti futi ndiyo chane uyai mu advertise masolar panel. Everybody say Kulian, yeah. Information in the